Magadi, hello and welcome to Hustle 263. I am Sheriff Zeman. Thank you so much for tuning in. Thank you so much. And kuti sarudza kuti pano pave penyu patinokupai ma latest right nyanda nanhasi inyaya ndishamisa inyaya yanga ichitrenda for the longest time inyaya se week ndochivayo but yazopindirwa na Prophet T Madungwe. Hajidai wano wama wachivayo tirikukunamatirai asi president avatukwe. Madungwe wapinda rengoro Madungwe achapinda achiti aiwa ku heaven zvazoonekwa kuti ninge ndiari innocent ningi haana kutaura zvakati ninge akadai so but no vanototi ivavo neivo havasi kutoziwawo hanzi we are confused as well takatongomirirawo kuti vari kuinvestigator vazotudza kuti ndiani akataura kudaro. Pamwe vatadza kuzviona pa. So man, stop the time. Don't miss out on our Madungwe. But tell us about it, and then most comment after my video on Madungwe. But setika iduse mazoe. Set nongoti please. Kuna wasa to subscribe. Please like, share, and subscribe to Hustle 263 so that you keep on getting more and of course more of the good stuff. Kana ichinge first time yako uskapana pa chanya chipata nje ready. So next time tiko sanga na after next time ugo tibana neni dichukupa ma latest right. Sanga na ina Madungwe. Yeah, pane zviri kutenderera musocial media about our say week nechivayo pachinzi audio yavo but vakaburitsa vakati aiwa haisi asi ma audio angu someone duplicated his voice so he replied vakazvipindura vega say then vamwari kuti asi vanhu musiri kutaurawo vamwe kupa mamota mangadi it's now into the duty vari kuinvestigate handitika kuti who is behind that handitika kuti what is the scenario the saga between this mystery handitika then tozoita reviewed the truth toziva kuti zvakafamba seni zvakadi but then let me comment about His Excellency the President. Mtungari mmiri wenyika akaiswa na Mwari. Habu mizu kutukwa kana kudii muna akaiswa na Mwari. Whether ndewani or a businessman or anyone. Na utu wachifaye wakadaro. Ayo wasewe du. Tinomira na we stand with our side. Bandungo tauro to the Zimbabwean. Muri mzimbabwe zenyu zwaishwa kutaura. Musatuka mtungari wenyika. Musatuka ane musabata mtungari wenyika. I authority akaiswa by God. Babavaya batinuti babamu nangagwa. Nditika babavedu wakaiswa na Mwari. Wanakuiswa nisu. Saka ngati waremeke zeimunu wese. But tinongoti all the best kuna say wikini uchivayo. May God console you. May God strengthen you during this difficult time. As you know, wanikwa, it's a phase. Say uchivayo. As you know, darika ayo atinemi. First thing, pandaka zvinzo, I prayed. But we are still praying with you so that you pass through this stage. Thank you all. Woyo. Ndunga mawazo wa Madungwe. Wachitaura outside rabo. Vachikomenta kuti aiwa nyaya iyi ndisingatsoziva kuti zvikufamba sei asi ninge iye anenge ari right ninge anenge asi ndakasina yatsojeka but ndofunga mavanzwa vachikomentawo mafungiro avo kuri kwamaichisamba enzi havaombere maoko ndo mafungiro avo saka tavaombera maoko ndo mafungiro avo amena kuti munofunga kuti pasapa munhu komenta down below zvamunofunga. Vamadungwe ndo vangu vachitaiwa se wiki inoti kukunamatirai asi president havatukwe vangu vachizopa warning kunesu tese takaterera even neniwo tachitonzaiwa zvese mungaita asi musatuka president president wakatogadzwa namwari musavatuka ndo zvazvitaura navamadungwe ndo mashoko avo ini ndogona kuti wadzangu lipilipi labhalabha chati asi nyaya yandanzi nayo mainzwa chandirongokumbira semazuva ese kuti please like share and subscribe to Hustle 260 so that keep on getting more and of course more of the good stuff kana ichinge iri first time yakosvika panapa iwa tinokuda tinokugamuchira nemaoko maviri tichiti tinokutenda nekumbotiravira tinokutenda nekumbotisarudza hopefully tiri kuita zvaunofarira chaivo chaizvo tiri kuita kuti next time ugodzoka until we meet again I am Sheriff Zim thank you so much for tuning in once again as I always say always have faith always stay humble and always stay safe until we meet again garai munyasha.